Mwari shewatitendera kusvika pano kuti tipfuurire mberi neshoko raMwari sezvazvakarayirwa kubva kare kuti riparidzirwe munyika yose kuti chive chapupu kumarudzi ose ipapo kuguma kugozosvika. Ameni. Amen. Saka tinotenda nenguva yatinenge tichiwaniswa naMwari kuti tipfuurire mberi neshoko ravo rakataurwa kuti rinofanira kuparidzwa nguva dzose. Ameni. Amen. Saka tinongotenda naizvozvo nekuti ndiyo nguva yacho. Shoko rimwe rakambonyorwa musungano yekare raiti tsvakai Jehovha achawanikwa. Yes. Danai kwaari achiri pedyo. Ameni. Amen. Kureva kuti ichasvika nguva yekuti vanhu vachamutsvaka asi asisawanike. Yes. Saka vanhu kana vachinzi tsvakai Jehovha zvinoreva here kuti ndivo vanhu vanosumuka voenda kunomutsvaka uye vanenge vachimutsvagira kupi? Ameni. Amen. Mashoko aitaurwa akavanzika asi aida kuti azodudzirwa kuti vanhu vazoziva kuti muprofita paaiti tsvakai Jehovha achawanikwa. Yes. Aiti vanhu vaita sei? Haleluya. Amen. Ameni. Amen. Pane rumwe rugwaro tikavhura bhuku yaEzekieri chapter number 34 panoita sepanotaurwa mashoko anopesana nemashoko andataura asi asingapesane hawo, nokuti andataura ati imimi vanhu tsvakai Jehovha achawanikwa. Yes. Amen. Amen. Ezekiel chapter 34 verse number 11. Verse 11. Ane mashoko akataurwa naMwari achiudza Ezekiel. Yes. Yeah. Nokuti zvanzi naShe. Nokuti zvanzi naShe. Tarirai. Tarirai. Ini ndimene kana kuti ini pachezvangu ndicharonda makwai angu. Ndini ndicharonda makwai angu nekuatsvaga. Inzwa mashoko aJehovha aitaura naEzekiel. Asi mamwe mashoko atabva kutaura anoti imimi tsvakai Jehovha achawanikwa. Danai kwaari achiri padyo. Pano Jehovha akuti ini ndinotsvaka makwai. Yes. Saka zvoita sekunge mashoko aya anopesana. Haapesani. Anoda kuti Mwari vatibatsire pakududzirwa kwawo. Amen. Haleluya. Amen. Hanzi ndinatsvaka kupi? Terera unzwe zvakanaka mashoko aya. Mufudzi sezvaanotsvaka boka. Hanzi mufudzi sezvaanotsvaga boka ndokatsvagiro kandichaita makwai angu ini Jehovha. Yes. Amen. Yes. Yes. Nezuva raari pakati pamakwai. Hanzi Jehovha anozoita izvi kana ari pakati pemakwai ake, ana auya pakati pemakwai ake akapararira ndopachazoatsvaga akapararira kwese kwese. Saizvozvo ndichatsvaka makwai angu. Jehovha achatsvaka makwai ake. Ndicharwira panzvimbo dzose. Ndicharwira panzvimbo dzose kwaakapararira. Nezuva remakore. Nezuva remakore nererima. Inzwa mashoko aMwari. Amen. Yes. Ukazoteerera mashoko iwaya unonzwa Ishe Jesu vakuti nemamwe makwai ndinawo asati ari edanga rino. Rainzi danga rino ranga riri vaJudha. John chapter 10. Yeah. Verse number 16. Verse number 16. Namamwe makwai ndinawo. Nemamwe makwai ndinawo asati ari edanga rino. asiri edanga revaIsraeri, asiri erudzi rwevaIsraeri. Naiwo ndinofanira kuuya nawo. Patiwo makwai iwayo kunyangwe asiri erudzi rwaIsraeri ndinofanirwa kuuya nawo. Achanzwa inzwi rangu. Achanzwa inzwi rangu. Saka ukaona Ezekiel atiudza kuti Jehovha ndiye achatsvaka makwai ake rini nezuva raanenge ari pakati pemakwai. Yes. Saka taakuzwa Jesu akuti ini ndini ndichanotsvaka makwai angu. Yes. Saka zvaakureva kuti Jehovha apakati pemakwai manje. Yes. Saka akuti ndichanotsvaka mamwe makwai asiri erudzi. Yes. Haleluya. Amen. Amen. Amen.
saka zvinoreva kuti makwai asiri edanga raIsraeri anga ari maGentiles. Saka Jehovha ndiye aizonaatsvaga kana auya musi waanenge ari pakati pemakwai. Saka Isaiah chapter 40 verse ya 10 akanyora Isaiah achiprofita achiti tarirai Ishe Jehovha achauya semunhu. Kana auya semunhu achafudza boka rake semufudzi. Boka rei? Remakwai. Ndokubva Jesu auya ari munhu. Ndobva ati ndini mufudzi wakanaka. Mufudzi wakanaka unorashira makwai ake upenyu hwake. Amen. Saka ainzi Jehovha ndiye achafudza makwai naEzekiel naIsaiah. Ndiye Jesu auya kuzodii? Kuzofudza makwai. Asi kuti afudze makwai anofanira kutanga aunganidza mudanga. Ozopota achavhura mudanga achatungamirira kumafuro. Amen. Nokuti richava boka rimwe chete nemufudzi mumwe. Kureva kuti maJews nemaGentiles vachaita boka rimwe chete. Boka racho rine mufudzi mumwe chete anonzi Jesus Christ. Hallelujah. Saka boka rimwe chete chi? Mabasa Apostle chapter 20 verse ya 28. Verse number 28. Hanzi ina Paulo achitaridza evhangeri yaKristu. Zvichenjererei imi. Paulo akutaura nevafundisi vekereke yakanga iri muEfeso. Anadaidza kuti vasangane paMireto. Akuvapa final instruction. Nokuti anoziva kuti akuenda. Right. Amen. Saka anoti zvichenjererei imi vafundisi veboka iri. Neboka rose. Ramakaitirwa vatariri varo nomweya mutsvene. Boka iri chii? Kuti mufudze kereke yaMwari yakatenga neropa rake. Haleluya. Amen. Saka boka raMwari ikereke yaMwari. Saka Mwari haana mapoka, ane boka 1. Jesu ataura kuna John kuti richava boka rimwe nemufudzi mumwe. Saka boka racho ranzi naPauro ikereke. Saka Jesu ane kereke imwe nemufudzi iye ari mumwe. Haleluya. Amen. Saka tikazoona Mwari tikapesana nezvizvi zvinoreva kuti tiri kunamata hedu, asi kunamata kwedu hakusati kuri kwazokwadi. Nekuti Jesu Kristu ane boka rimwe chete. Jesu Kristu ane kereke imwe chete. Kereke iyoyo ndio inotekeshera pasi rose, ichipinda munyika dzose, vanhu vachipadzirwa evhangeri nekereke iyoyo, vachipinda mukereke iyoyo. Amen. Saka kana vanhu vachiparidzirwa kuti vapinde, zvinoreva kuti havachaparidzirwa kuti vatange. Iyi kereke yakatengwa neropa raMwari, haichatangwa nemunhu anofema anodya sadza. Munhu anodya sadza akuparidzirwa opinda mukereke iyoyo. Kana iye aine chipo chaakapirwa chokuparidza, oenda unoparidzira vamwe mberi kwaanoenda, achipinda mukereke iyoyo, muboka iroro. 1 Peter chapter 5 verse number 1. Naizvozvo ndinorayira vakuru pakati penyu. Peter ari kurayirawo vakuru pakati pekereke. Ini mukuru pamwe chete navo. Peter ari kuti ini ndiri mukuru pamwe chete nevakuru varipo yo. Hallelujah. Amen. Aizvo saka Peter akatonyoradza kuti kuna vamwe vachauya after him. Vachava vakuru futi mukereke iyo. Vakanyorwa kuti vatange here. Right. Nechapupu chamadambudziko aKristu. Hanzi naPeter ini ndiri mukuru pamwe chete nevakuru vandiri kunyorera. Uye ini ndiri chapupu chamadambudziko aKristu. Nomugovani kuti pakatambudzika Kristu Peter yevo. Akazviona saka ndiri chapupu. Obva ava mugovani navo kupinda kusazoratidzwa. Saka Peter ari kuti ini nevakuru vari muchechi nhasi, we will share the same glory. Amen. Hallelujah. Pazuva rekudi rekupedzisira tichashare same glory, tichagovana navo pakubwinya kwaKristu kuchazoratidzwa kuchigera hako. Ndichiti ndinovanyorera ndichiti vakuru ava, fudzai boka raMwari riri pakati penyu. Izwa nyaya kutaurwa panapa. Iri kutaura kuti vanhu vari kufudza ava vari kutaurwa nava vakawanda. Amen. Asi kana vakuita basa rekufudza boka iri, vanofudza boka 1
Amen. Ivo vakadii kudaro? Vakawanda. Saka hatisina vafudzi vaMwari vanofudza mapoka akasiyana. Aiwa. Amen. Hallelujah. Yes. Hatina vafundisi vemachechi akasiyana. Kana zviri zvaMwari. Yes. Tine vafundisi vechechi 1. Nokuwanda ivo ndo vanowanda, chechi inongoramba iri imwe chete. Vatendi vachiwanda, chechi inongoramba iri imwe chete. Saka mukaona kuti vafundisi vakawanda machechi owandawo hazvisiri zvaMwari zvapesana neshoko. Yes. Mukaona kuti vatendi vakawanda machechi owandawo hazvisiri zvaMwari zvapesana neshoko raMwari. Vafundisi kunyange vakawanda vakaita miliyoni, chechi inoramba iri 1. Inofanirwa kuramba iri 1. Yes. Vese vachifudza kereke iyoyo kana iri yaMwari. Yes. Asi kana dzadze vanhu dzavanotangawo, aiwa dzinowanda. Mwana umwe achifudza kwake. Mwana umwe achifudza yake. Yes. Hallelujah. Amen. Zvekuti anofudza iyo akaenda pane iyoyo haabvumirwa kutaura. Haabvumirwa kuparidza kana kudzidzisa. Yes. Nokuti haisi yake. Yes. Kana atodzidzisa anotanga atowiranwa naye. Otokumbira mukana, kana atokumbira mukana otonzi raiti tinoda kuti mutaure zvekuti nezvekuti. Haataure zvaanoda. Anotaura zvinodiwa nevaridzi veboka. Asingakwanise kutaura izvozvo sezvatakaita zvinezvi. Yes. Inini handikwanise kuti nhasi ndikaenda kuFM kana kuti kwaMugodi kana kuti kwaJohani Marangi ndonoudzwa kuti munofanira kutaura muchidai. Haleluya. Amen. Vakangodaro kuti taurai muchidai ndototi okay pfuurai mberi. Ita yenyu. Handigoni kutaura ndichidai. Hamusi munondiudza zvokutaura. Anondiudza zvokutaura kukereke yake ndiKristu. Yes. Nokuti anoziva zvavada kutaura kukereke yani yake. Zvine mauda kundiudza zvokutaura kukereke yenyu. Aiwa handitaure mukereke yenyu ba. Amen. Amen. Yes. Right. Musingazviiti nokurovererwa. Hanzi kana muchifudza boka iri musazviite nekumanikidzwa, asi nomwoyo unoda. Muzviite nemwoyo unoda nokuda kwaMwari. Nekuda kwaMwari akakuitai vafudzi. Musingazviiti nokuda kwokukarira pfuma zvakaipa. Nekuda kwokukarira mari. Kuti ndikaita mufundisi ndaita mari, ndoda kuti mufundisi ndiite mari. Aiwa. Mufundisi hausi hwokuti uite mari. No. Hallelujah. Yes. Saka izvo tina vafana vachidika vari kumhanya kumaBible college nekuti vanoti ufundisi unoita chi? Unoita mari. Ndenda buda. Chegumi chese chine chiuya kwauri. Yes. Ati ndakakalkulata kudhara. Saka ndovereka kuti ndikangoita vatendi 90 chete. Ndanaka. Dhara. Pita ari kuti musazviite zvokufudza boka izvi nekuda kwokukarira pfuma yakaipa. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Itai nemwoyo unoda. Yes. Sekunashe. Hallelujah. Amen. Yes. Musingaiti nesimba. Musaite nesimba nezvamakagoverwa. Zvinoda kutotyisa vanhu ndakapuwa simba. Yes. I can curse you. Kana usabvise chekuni. Aiwa. Musadaro. Makagoverwa simba racho but musaite nesimba. Ivai vanyoro. Muve vatariri veboka. Yes. Nekuti kana muchitungamirira boka raMwari muri varanda. Amen. Amen. Zvino varanda havaite zvavanoda, havaite nesimba. Yes. Hallelujah. Amen. Vanoita sezvinodiwa natenzi wavo, sezvavakarayirwa. Nokuti Jesu akambobvunzwa akanzi alright kana maenda zvamunongotaura nyaya yekuenda, achasara ari mukuru pakati pedu ndiani? Ndofunga Peter dzakadza kuti sezvo ndiri ndonya kutaurwa neni ndinogona kusara ndiri bishop. Zvino paitawo mwana ogara akatsamira chifuva. Pano mwana anogara akatsamirawo chipfuva chashe. Haanganditorerere chigaro. Ndiani achasara ari mukuru kana maenda? Hallelujah. Amen. Chechi yaJesu iri kubvunzwa mukuru kana Jesu aenda. Kureva kuti kana mukuru afa ichasara nani? Hallelujah. Amen. Jesu anoti kudiko? Anopindura zvakanaka. Anotanga ataura mashoko ekuti uyo unoda kuva mukuru pakati penyu ngaave semwana mudiki. Amen. Amen. Obva avapindura nomuenzaniso achiti regai ndikubvunzei mufananidzo wevanhu vari kuhotera.
Kuhotera kune vanhu vaviri. Kuna guest muenzi auya kuhotera, koita waiter anohweta chikafu nokubika muhotera. Yes. Amen. Amen. Ndobva Jesu ati pavaviri ava kufunga kwenyu munofunga kuti mukuru ndoupi? Haleluya. Yes. Ndobva varume vanzwisa life yekuhotera nokuti vaimboendawoko. Vakati mazira atinoita muhotera, guest ashanya uya, abhadhara mari yake uya, ndiye mukuru. Yes. Ari kupuhwa chikafu uya ndiye mukuru. Uya ari kumhanya nechikafu uya anobika muranda. Zvikanzi ndoza zvakaita kuhotera. Amen. Yeah. Vakati zvikanzi ndoza zvakaita une pakati penyu. Amen. Yes. Nokuti ini pakati penyu apa ndanga ndiri somuranda. Yes. Ndanga ndiri waiter. Imi muri mabosi. Amen. Amen. Saka anoda kuva mukuru ngaaite sezvandakaita pakati penyu. Yes. Kuda kuti anofanirwa kuva muranda anohweta chikafu. Mabosi akadizvo akagara. Amen. Yes. Saka mufundisi napasta nomuvhangeri kana vamuchechi mabosi ndevakagara ava. Yes. Ndo vanopuhwa chikafu vakadii Vakagara. iye anenge akamira muranda. Shanda. Saka ari kuti ngaareke kuita nekutyisa vanhu. Yes. Nokuti muranda. Haleluya. Amen. Saka mutungamiriri muchechi haasi bosi wechechi. Yeah. Chechi ndio itori bosi kwaari. Yes. Ndo zvakaita Jesu pakati pevadzidzi. Vadzidzi ndo anga ari mabosi. Yes. Iye achivapa shoko every day. Every day. Haleluya. Yes. Saka anga ari waiter. Yeah. Hey. Amen. Titenderewo ndiverenga hangu nechirungu iri kutaurwa namvangeri panapa. Yeah. Luke 22 verse 24. Luke chapter 22 verse number 24. Musoro shoko ipapapo uri kutoti the argument about greatness. The argument about greatness. Who will be greater? Nyaya ukuru yaina kutanga nhasi. Amen. Amen. Nyaya dzanetsa mumasangano dzakutanga nhasi. VaJesu chaiva vakatombowa nepfungwa iyo vasati vaponeswa vagamuchira mweya mutsvene. Yes. Yeah. Ndobva patoita nharo. An argument broke out among the disciples. An argument broke out among the disciples As to which one of them as to which one of them should be thought of being the greatest. being the greatest. Ndiani achava mukuru pakati pavadzidzi? Vakaitana vega. Amen. Jesus said to them, Jesus ndobva ati kwavari, the kings of the pagans the kings of the pagans have power over their people, have power over their people, and the rulers and the rulers claim the title claim the title. friends of the people. Hey, They claim this title. they claim this title. Amen. Amen. Because of the people. Vada kutungamirira vanhu, vada kutonga. Mapagans, Kings of the pagans. kings of the pagans. You Matisheda. Amen. Amen. Ivo madzisheda atinawa. Yes. Vanoda kutonga vanhu, vada kuita vakuru. Hey. Amen. Amen. But this is not the way it should be with you. this is not the way it should be with the Christians. Rather, This is not the way it should be with the believers. Yes. Amen. amen. Rather, The greatest one among you the greatest one among the believers must be like the youngest, must be like the youngest. and the leader And the leader among must the be believers like the servant. must be like a servant. This is what it should be among believers. A leader must be a servant, Yes. not a boss. Yeah. Hallelujah. 7 verse. Mufundisi must be a servant of the church. Yes. Saka mufundisi hadictate zvaanoda. Amen. Yeah. Nokuti he is a servant of the church according to Jesus. Yes. But according to another, mufundisi is the boss. Yeah. So who is the other? None other than the devil. Is the devil. Yes. Amen. Amen. Saka mukaona mufundisi boss muchechi, maakushanda system yemapagans.
yema kings of pagans. Saka makushanda system ya Satan muchechi mukuona mfundisi kana mprofita kana mpostori boss makushanda system yema pagans, makushanda system ya Satan, mushanda system yenyika. Hallelujah. Amen. Verse 27. Verse 27. Who is greater? Who is greater? The one who sits down to eat, The one who sits on the table to eat, or the one who saves or you? the one who saves the one who sits on the table with food? Who is greater between the two? This was Jesus asking his It disciples. was Jesus asking the disciples. They answered, They answered, the one who sits down, of course. the one who sits down on the table, of course, is greater Greater. than the one who shares food. And Jesus said, And Jesus said, but here I am among you but here I am among you to save you. to save you. So you are greater than me. Yeah. So whoever wants to be greater must be like me. Must be a servant. Amen. Amen. Saka vafundisi vechechi ya Jesu haasi mabosi ba. Yes. Mukaona mufundisi bosi haisiri chechi ya Jesu. Yeah. Ya paganism. Hallelujah. Amen. Mufundisi haatyiwe kutokwata kuti mufundisi akauya munhu anotyika kubvunda kudai. Mukaona mufundisi adaro anenge afanana nemutungamiriri wenyika Wenyika. anotsanangurwa nepolitics kuti dictator, Yes. because mutungamiriri wenyika Yeah. is a civil servant. Yes. Saka civil vanhu public, Yeah. public servant. Saka hatikunzi public vanhu, Yes. kuti vanhu ndo mabosi emutungamiriri wenyika. Yes. Iye ari muranda. Iye ari muranda, is a Wevanhu. servant wevanhu. But kana dictator manje Right. anoita boss, Vanhu vakamuona vanhu vanongwenda. vakamuona vanongwenda kunge vacharovera nemotikari vachibuda murodhi kuchiuya mutungamiriri. Yeah. A servant Muranda wavo. achimhanyisa mabhosi. Iwe. Hey. Hallelujah. Yes. Civil servant Yeah. kuna kuti munhu anoshandira public Yes. achitambira pay yake from the public, Yes. from taxpayers money. Achiita zvido zvepublic. Anofanira kuita zvido zvepublic kwete Yes. kuti public iite zvido zvake. Yes. Ayewa Iye ati. iye ndiye anofanira kuita zvido zvepublic, Yes. because he is a public servant. Yes. Saka public servant number one in any country is the president. Amen. Amen. Ngati civil servant number one in any country is the Yes. president. Amen. Saka the president must do the will of the people, Yes. not the people to do the will of the president. Not vice No. versa. Saka Jesu ari kuti Yes. inini ndiri zvandiri Yes. ndiri muranda pakati penyu, ini Amen. muri mabosi. Why? Because ndimo wandinosevha. Hey. Ndo leadership style yaJesu. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Iwe teacher afanira kumburuzira vabereki. Is a civil servant, mushandi wabereka. Yes. Ari kutambira mari inobva kwabereka. Yes. Mupurisa afanira kumburuzira vabereki. Afanire kutyisa. Afanira kutyisa vabereki mupurisa. Ari kutambiriswa mari navabereka. Amen. Hey. Unotoona mapurisa ekwenyu achibondora vanhu kurova. Unorova varungu vari kutambisa mari. Kamuona unoshaya pokupinda. Kupera kwemwedzi wotambira mari yabva kuvarungu wakarova nezuro. Iwe Musoja. musoja. Chiko. Haleluya. Amen. Ndo nyaya yaJesu iyi. Yes. Mufundisi mucheche haazi bhosi, Yes. vatendi ndo mabhosi, mufundisi muranda. Yes. Ndosaka uchiona kuti vanobva kudzimba vakachena osogarawo pamacheya kudai. Iwo ndosora wakamira uchiona dai. Jesu akati uri muranda. Ndokuodha yaJesu iyoyo. Yes. Saka Jesu paanga ari pavadzidzi ati ndakanga ndiri muranda Yes. nokuti ndaikufidha ine shoko yemakagara, Chitoita kugeza itsoka. chiita kukugeza ine tsoka kudai. Jesu kugeza tsoka dzevadzidzi kuratidza kuti ndiri muranda, muri mabhosi. Yes. Haleluya. Amen.
Amen. Amen. Saka mukaona eni chechi yakuti mufundisi ndi boss. Zvabuda pakutenda kwa Jesu. Zvazvenyika ine. Vakopa nyika. Mufundisi hasi boss ba. Muranda is a servant. Hallelujah. Yes. Nekuti izvo kuti mufundisi adrive mota inobva kuchechi. Imba yarugara inobva kuchechi. Vana vari kuendeswa kuchikoro nechechi. Magetsi aunoshandisa anobhadhwa nechechi. Mvura yaunoshandisa inobhadhwa nechechi. Iwoya kuchechi uri boss. Chirudzi. Naye unozviita seizvo. Unozviita seizvo kuti wakatoda kuti abudai munomu, buda munomu. Kana usinganezwa ndiro get out. Iwewe manje udarewo. Kudzinga boss vanokutambisa mari kupera kumwedzi. Tatindire mwana unobuda. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Pamashoko ataurwa naPeter. Yes. Asi muve vatungamiriri veboka. Izwai musava mabhosi echechi. Ivai vatungamiriri veboka. Amen. Yes. Ndo nyaya yacho. Ava vatungamiriri venyika yedu havafaniri kuva vatongi ba. Yes. Vanofanira kuva ma-leaders. Leaders. Not ma-rulers. Not rulers. Nondakavanzwa vachiti tinongotonga. Yes. Tichingotonga. Aiwa mutongi mukuru wangu. Munotungamirira vanhu ava. Maisigwa kuti mutungamirire vanhu. Muitire vanhu zvakanaka. Yes. Munonegotiata nenyika dzekunze dziuye dzivhure makambani. Vana venyu vawane mabasa. Ndo basa ramaisirwapo. Yes. Hamuna kuisirwa kuti murove vanhu. No. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Saka mufundisi kana waiswa pachechi. Yeah. Hauna kuisirwa kuti ujambise vanhu matombo. Usafanana nenyika. Nyika ndo inodaro. Nyika ndo inodaro yatotaurwa kuti mapagan leaders ndo anodaro. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Kutogara kudai kutoita muranda kudai. Nekuti ukatosvika muchechi unogona kutadza kuziva kuti ndiripo. Amen. Chechi haina tsika yekuti mufundisi anogara chemberi. Sofa rakanyanya kunaka reredha. Chechi haidaro. Haidaro. Hallelujah. Haidaro. Chechi yaJesu haidaro. Mukaona zvadaro ndezvemapagani. Hallelujah. Yes. Kuti kana mufudzi mukuru achizoonekwa. Iwe chiri kuitira kuti vafudzi vazvininipisa vave varanda. Ndechekuti kune mumwe mufudzi mukuru. Yes. Iyeye kana azouya yeye. Amen. Muchawana corona yokubwinya. Akakuwanai muri mabhosi muchechi vafundisi. Mufudzi mukuru akawana vafundisi vari mabhosi muchechi. Avawane corona yekururama. Yes. Asi akawana vafundisi vari varanda vechechi. Yes. Vanowana corona. Unobva vakusumudza. Amen. Yeah. Nokuti akagara ataura kana kuti anana anozvininipisa. Yes. Indi chamudi. Chamusimudzira. Asi anozvisimudzira indi chamudi. Chamudonhedzera pasi. Hallelujah. Amen. Saka vafundisi vafanira kuzvininipisa kusvita varanda vechechi. Yes. Ukaona mufundisi andiye bhosi wechechi zvasiya kutenda kwaJesu. Zvazvemumwe. Disorder. Disorder iyoyo. Saka author of disorder ndi Satan. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Ndo zvakaita chechi yaJesu izvi. Ndo zvakaita shoko raMwari. Hallelujah. Yes. Kuti Jesu aipenga paye kugeza vadzidzi tsoka. Aingokwai kupenga kuya. Airatidza humility. Kuti I am your servant because I am serving you. Yes. Amen. Amen. Saka ndokugeza itsoka. Hallelujah. Yes. Peter akati aiwa azviite kuti mundigeze tsoka iyi. Ndati ndiye kuti ava ndibhosi. Yeah. Jesu akati kana usingagezi tsoka neni unofanira iyi. Hauna mugove neni. Yes. Hallelujah. Amen. Ndobva Peter tazoona kuti nyaya yacho inogona kuipa izvo katigeze zvese nemusoro. Nemuzoro. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Saka Mwari ngavatibatsire. Hey. Chapter 20, Matthew, verse 20. Chapter 20 Matthew, verse number 20. Zvino mai vevanakomana vaZebhedhi. Mai vevanakomana vaZebhedhi. Vakauya kwaari navanakomana vavo. Vakauya kuna Jesu nevanakomana vavo. Vachimunamata. Kuzokumbira chinhu kwaari. Vaida kukumbira chinhu kuna Jesu. Yeah. Pamusoro pevana vavairi vanga vari vadzidzi. Vadzidzi.
vana vaZebhedhi yopindirwa namai. yapindirwa namai. Inzwa iwe, Yeah. nyaya yapindirwa namai. Right. Jesu adana vana ava mushe vaenda baba wavo. Yes. Baba akatosara kuunganidza mambure nekupeta mambure kuti vadzokere kumba vana vaenda naJesu. naJesu. Mai vakati kumakangorekedza achienda navo bedzi sei. Vakawanda kavakomana. Haleluya. Yeah. Vakomana vadedzwa nemurume vakawanda. Yeah. Murume mukuru mongoregedza vana vachingoenda sei. Miriraiwo vana. Ko maida kuti ndidiko naye mai hamungadai makakumbira Yeah. kuti vana ava vave vakura. Hey. Haleluya. Amen. Mai vaZebhedhi vakauya vega direct nevana vavo vakati baba vakapusa. Yeah. Andokumbirira vana. Reka ndokumbirira vana. Amen. Akati kwavari, Ndobva ati kwavari, munotsvakeiko? munotsvakeiko naimi mai nevana venyu? Vakati kwaari, Ndobva vati kuna Jesu, rayirai kuti vanakomana vangu ava rayirai kuti vanakomana vangu vaviri ava vagare, mumwe kuruoko rwenyu rworudyi, mumwe kuraiti hand side, mumwe kuruoko rwenyu rworuboshwe. mumwe aende kuruoko rwenyu rworuboshwe. Saka kureva kuti vamwe vese vanenge vava kumashure. Yes. Imi mune makakombwa nevana vangu Tonga ava. kwenya. Pakutonga kwenyapa ndo vane vari maadhivhaisa enyu ava. Hey. Promotaiwo vana vangu ava. Jesu akati kuna mai. Right. Asi Jesu akapindura akati. Jesu akapindura akati, hamuzivi zvamunokumbira. hamuzivi zvamunokumbira ivi. Onzo. Unogona kupfugama kamudikani. Yes. Ukaswera muswere wese uchikumbira kuna Jesu. Yes. Iye achiti hauzive zvaunokumbira ivi. Yes. Wakatotsanya. Hey. Nendimi uchishimaranda. Jesu achiti hausi kuziva zvauri kukumbira. Amen. Yeah. Haleluya. Yes. James wati munokumbira musingapiwe. Nokuti munozvikumbira kuti muzviparadze pakuchiva kwenyu. Yes. Saka hakupei ba kana muchikumbira nemutoo iyoyo. Panapa Jesu ari kuti munokumbira zvamusingazive. Hamuzivi zvamunokumbira maimi. Amen. Yes. Yes. Right. Mungagona kunwira pamukombe pandinozonwira ini here. Imi zvinhu zvamuri kukumbira izvi kaizvi hazvisi zvekuzvidiki ba. Saka chokutanga musati makumbira izvi, imbotangai mandiudza kuti imi mungagona kunwira pamukombe wandinomwira here. Vakati kwaari, ndobva vati kuna Jesu, tingagona. Hey! Mukombe vari kuuziva here komana? Havazivi zvavanokumbira. Havazivi zvavanokumbira vana. Munokwanisa kumwira pamukombe wandinomwira here? Zvikanzi tingagona. Akati kwavari, ndobva vati kwavari, muchanwira henyu pamukombe wangu. muchanwira henyu pamukombe wangu. But not now. Yes, muchazonwira henyu. Uyu wandiri kunwira inu uyu hamugone ba. Yes. Muchanwira henyu pamukombe wangu. Yeah. Haleluya. Yes. Yes. Asi kugara kuruoko rwangu rwerudyi nokuruboshwe handisi ini ndinopa, asi ndezvavakazvigadzirirwa izvo nababa vangu. Zvokugara kuruoko rwerudyi kune vakazvigadzirirwa, neruoko rworuboshwe, nekugara kuruoko rworuboshwe kune vakazvigadzirirwa. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Saka unonzwa Mikaya achiti, yeah, zvino ndakaona kudenga kwazaruwa. Yes. Ndikaona Jehovha agere pachigaro. Right. Hondo dzose dzekudenga dzinaye, dzimwe kurudyi dzimwe kuruboshwe rwake. Jehovha akati, ndianiko achanonyengera Ahabhi kuti aende kunorwa paRamoti Gireadhi afireko? Yes. Mumwe akati zvokuti, mumwe akati zvokuti. Zvino mweya ukabuda pamberi paJehovha ukati, ini ndichanonyengera Ahabhi. Yes. Aende kuhondo kuRamoti Gireadhi afireko. Yes. Jehovha akati, uchamunyengera neiko? Yes. Zvikanzi ndichaenda panyika
ndola mweya wenhema mumiromo yevaprofita vaAhabhi vese. Yes. Ndomunyengera kuti mambo munonowina kuRamoti Gileadi. Yeah. Hallelujah. Yes. Zvokuti Ahabhi paakazobvunza vaprofita vake, Yeah. vakati taona Ramoti raiswa mumaoko enyu. Yes. Taona maritora. Mumwe ainzi Zedhekia, Right. mwanakomana waImura. Yay. Ndobva agirainda nyanga dzesimbi amene kuti yaiva simbi rudzi. Right. Kana yaiva deformed nigirikine here. Huh? Ndobva dzagiraindwa ndobva dzapinza. Zikanzi greater sign right. Ebaglo. Zanzi naJehovha nenyanga idzi Ebanos. Chatunga vaIsraeri vaFilistia kusvika vapera. Muri kunokunda mambo. Muri kunokunda. Jehovha ataura Trinos Guide 9. Hey. Through mine 4. Right. Yes, clear. Hey. Hallelujah. Mambo akasekerera. Mambo akati, hey. Jehoshaphat. Kaona ukazwa Zedhekia ataura pavaprofita vangu. Aiwa. Ukazwa zvataurwa naZedhekia akawanda. Yes. Jehoshaphat mambo waJudha. Right. Mambo werudzi rwainamata Mwari mupenyu. Right. Akati ya ichokwadi mambo Ahabhi. Yeah. Vaprofita venyu vese vari 400 vaprofita zvakanaka. Right. Asi ndingada kuziva kuti hakuna here mumwe muprofita 1 Yes. watingabvunza shoko raJehovha naye. Saka uri kuti aZedhekia ndani? Vataura zvabvepya. Haleluya. Amen. Muna Jehoshaphat mune mweya waMwari uri kumuudza kuti zvataurwa nevava hazvisi zvangwa. Hey. Ari kuti hakuna here 1 zvake. Amen. Amen. Ahabhi akati ariko umwe mumwe anonzi Mikaya, asi ndinomuvenga. Yes. Nokuti haaprofite success kwandiri. Yeah. Haataurewo zvekubudirira kwangu. Declare prosperity. Haataure zveprosperity towards inini. Yes. Izvozvo ukamudeedza unzi wakunditaura zvipi. Hallelujah. Yes. Haataure zveprosperity zvokuti you shall succeed, you shall do this, you shall achieve this, you shall make this. Haadaro, ndinomuvenga. Hey. Ya, zvakaoma. Jehoshaphat akati mambo ngaarege kudaro pakati pevanhu vake. Yes. Madii mambo mudaidza. Right. Tambonzwawo kuti kuprofita zvakaipa kwaanoita kwamuri ndokwei. Hey. Akanzi ndikutokuudza uchazozvionera. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Zvikanzi endai munondidedzerawo Mikaya. Right. Kwakutuma assistant commissioner wemapurisa. Haangosungwa nevanhu vemanga-manga kamaconstable. Anoda Ascom. Yes. Amen. Amen. Zvikanzi Ascom endai munotora Mikaya muenai. Ascom nobva vaenda ndobva vanoti Mikaya you are arrested. Yeah. You are under arrest. You are needed urgently by the king. Mikaya akati hande. Hallelujah. Yes. Vari munzira. Assistant commissioner wakati kuna Mikaya shamwari. Ndikutipe. Nakukubatsira. Yeah. Ahabhi unomuziva. Yes. Ukaona wapesana Ahabhi wakuwadzwa neboys. Saka nyaya yauri kudeedzerwa namambo ndeyekuti uprofite kuti mambo achanokunda here kuhondo kuRamoti Gileadi kana kuti kwete. Yes. Zvino vamwe vaprofita vese vataura kuti mambo you will succeed. Right. Vamwe vaparidzi vese vaparidza prosperity muZimbabwe. Zvinoiwe kana wakuparidza woparidza saivo. Yes. Kuti zvive zvakanaka newe namambo. Yeah. Amen. Yes. Vamwe vafundisi vese vakatenderana namambo kuti chidhori chamamisa pana Samura icho chakanakira nyika. Chakanaka. Iwe chitaurawo zvakafanana nevamwe. Yes. Taura zvinopesana. Amen. Yes. Hauna kuona here vakuru vemachechi vanga ruku. Aiwa. Tindakaona zvanzi izvozvo zvavakaita zviya. Ukangoita against amenapo. Timbuya nehanda. Uya nehanda. Chifananidzo chamaita ichi nyanga. Iwe. Ndatokutipo wangu. Yeah. Usazoti handava kudza. Yes. Mikaya akapindura Ascom akati
ini ndichataura sezvandichaudzwa naJehovha. Yes. Zvikanzi watotanga hauna uchakanaka orit handi nozvionera iko batsirikewo. Haleluya. Yes. Mikaya achinosvika pamberi paAhabhi, Ahabhi akati Mikaya, zvikanzi your excellency, mambo Ahabhi wakakurumbira, zvikanzi ndoenda here kunorwa neRamoti Gireadhi kana kuti ndoregera? Mikaya akati haenda henyu mambo mukodzoka norugare. Zvikanzi naAhabhi kutanga rini? Kutanga rini kuti ndinobudira iwe? Chapter 18 verse ya 14. Koronike wechipiri. Unoda ndikubvunze kangani? Zvino wakati asvika kuna mambo. Akati asvika kuna mambo. Mambo akati. Mikaya. Tiende kundorwa neRamoti Gireadhi. Tiende here kundorwa neRamoti Gireadhi. Kana ndirege. Kana kuti ndorega. Iye akati excellence. Endai henyu. Muchanokunda. Vachaiswa muruoko rwenyu. You will receive Ramoti Gileadi in your hands in the mighty name of God. You will receive from God. Hallelujah. Yes. Mambo akati kwa Ari. Yeah. Ndinofanira kukupikisa kangani. Ndinofanira kukupikisa kangani. Kuti undiudze zvokwadi yoga. Nezita raJehovha. Wakuda zvokwadi. Makuda zvokwadi. Wambenge wambo mulamba. Makuda Kristu nokuti Kristu ndiye zvokwadi. Makuda shoko raMwari naye. Kwa vataure iko vataura 400. Yes. Havana kutaura zvokwadera. Hey. Amen. Yes. Makuda zvokwadi. Yes. Iye akati. Mikaya akati. Ndakakuudza izvokwadi. Ndochikuudza izvokwadi. Ndakaona vaIsraeri vose. Vakapararira pamakomo aRamoti Gireadhi semakwai asina mufudzi. Zvokwadi yava kuchibuda. Yakubuda zvokwadi. 400 vataura zvavo. Yeah. Amen. Yes. Ndakaona vaIsraeri vose vakapararira semakwai pamakomo aRamoti Gireadhi. Semakwai asina mufudzi. Jehovha akati. Ava havana tenza. Mumwe nomumwe ngaadzokere kumusha kwake nerugare. Achidzokera kumusha kwake nerugare. Havana achavatungamirira pahonda. Atorohwa profesa. Amen. Yes. Havana achavadiya. Achavatungamirira. Ngavadzokere kudzimba. Hallelujah. Yes. Mambo asarako. Haze. Inyaya iri kutaudzwa mambo iyi. Yes. Abva kuudzwa. Yes. Verse 17. Yeah. Mambo waIsraeri akati kuna Jehoshafati, handina kukuudza here? Handina here kukutaurirai mambo kuti uyo angaprofita zvakanaka ataure prosperity pamusoro pangu, ataure zvokubudirira kwangu pese paanoparidza, ataure zvokubudiriro. Hey, handina here kukuudzai mambo. Hallelujah. Yes. Yes. Mikaya akati. Zvino chinzwai shoko raJehovha. Ndakaona Jehovha agere pachigaro chake cheushe. Hondo dzose dzokudenga dzimire naye. Dzimwe kurudyi, dzimwe kuruboshwe rwake. Ipapo Jehovha akabvunza. Ndianiko unganonyengera Ahabhi? Aende kundorwa neRamoti Gireadhi. Zvino mumwe akataura zvokuti. Asi zvino mweya ukabuda ukamira pamberi paJehovha. Ukati. Ndichanomunyengera. Jehovha akati kwaari neiko? Jehovha akabvunza mweya akati unomunyengera nei? Iwo ukati. Mweya ukati ndichaenda. Ndichava mweya wenhema mumiromo yavaprofita vese vake. Iye akati iwe ndiwe uchamunyengera. Saka mweya wenhema wakauya mumiromo yavaprofita vese vemuZimbabwe 400 uko. Amen. Yes. Ukanyengera vatungamiriri venyika. Yes. Kuti zvinhu zviri kufamba. Zviri right. Iyo pasina achiri kufamba. Yes. Hallelujah. Amen. Mweya wenhema wakauya mumiromo yavaprofita venyika yekwedu. Yes.
ukanyengera mambo enyika yokwedu Yes. kuti zvamaita izvi zvaropafadzwa izvi Mwari uri kuzvida izvi. Mwari anozvigamuchira izvi. Hey. Haleluya. Disaster. Inzwa unzwa. Yes. Naizvozvo zvinotarirai. Naizvozvo zvinotarirai. Jehovha wakaisa mweya wenhema. Jehovha akaisa mweya wenhema Miromo yavaprofita mumiromo yavaprofita venyu ava vese vari munhamo. Asi Jehovha wakataura zvakaipa pamusoro penyu. Jehovha akatuma mweya wenhema mumiromo yavaprofita venyu vese vamuri kufamba navanhu. Yeah. Haleluya. Yes. Vakadhikileya mabhizinesi kwamuri. Yeah. Uri mweya wenhema. Vakakutaurirai zvekuchata. Uri mweya wenhema. Wenhema. Vakakuti igore nende rako iri. Rako. Uri mweya wenhema. Yes. Haleluya. Amen. Watumwa naJehovha mumiromo yavaprofita venyu vose. Yes. Yes. Ipapo Zedekia mwanakomana wa Zedekia mwanakomana wa Kenani akaswedera. ndobva asimuka kuswedera kuna Mikaya. Akarova Mikaya Papaidza Mikaya nezinya akati, mweya waJehovha wakaenda nepiko uchibva kwandiri? Iwe mweya waJehovha wakauya sei kwauri iwewe usingaudze inini zvautaura? Haleluya. Yeah. Amen. Yes. Saka uri kuona kuti nyaya yembama haisi yekungotaura. Yeah. Mbama yakarohwa Mikaya Iyo iyi. ndiyo mbama yakarohwa Jesu iyo. Yes. Akati kana ndareva zvakaipa pupura tinzo. Kana ndareva zvakanaka wandirovere. Wakundirovere. Amen. Yes. Jesu paakakwapaidzwa aitozaza rugwaro rwakakwapaidzwa Mikaya. Amen. Yes. Haleluya. Amen. Paulo amire pamberi pamambo. Yeah. Anokwapaidzwa futi nembama. nembama. Yeah.